Sharai Mupari, inoshandira kwaZindoga. Aya mapotato atinobikira musoro wemombe nemasonda. Saka musoro wedu tinotenga togomisa toisa mutoto. Kana waita toubinza toisa zvekuti tosara mabhonzo anenge asara tobva tenga mapisiri toisa pamoto tobva tatanga kuseka. Mombe tikangocheka tinoisa mupoto atiise mafuta atiise madomasi tongoisa sauti totanga vamwe vanenge vachidya nesadza vamwe vanotenga urudzi hwakadaro nemazuva vamwe vanotenga kudya nesadza vamwe vanotenga akadaro. Panyaya dzeutano unosimudzira utano nenzira dzipi? Ukaudya une zvaunowedzera munyama dzako kana simba. Saka kana takuseva musoro wedu tinoita tabvisa mapisi anenge achida steak kana tango kana anenge achida skin nesteak yacho. Munhu anenge achingotaura kuti akuda chii papa zvine zvatopera tongoisa sauti toita muna mafuta muna domasi zvine zvatopera.